Ndamira pamberi pedera Mutasa. Ndamira pamberi pedera Mutasa. Zvitaro zvikwadi. Zvitaro zvakataura ndezvechokwadi. Ndikanyemba chabatwa nemhosva. Ndikanyemba chabatwa nemhosva. Mwari alibatsira. Mwari alibatsira. Pamusoro ino imi wadare muri muno nyawauya kuteererawo nyaya dzisiri muno. Right, inini ndakauyawo kuno kudare zvitanozvi never mind mupindi. Inini ndakauyawo kudare shure mekunge ndamangarirwa namai guru kuti ndiri kumutorera munhu. Iye mai guru anga akandipa munhu. Saka mumunda umu ndakange ndakarima 16 years. Ndakadzivhopa mumunda imomo zvekuti ndaibudisa zvinhu zvawanda mumunda imomo. But ndatongwa panapo ndakanzi inini ndiende kunokohwa zvinhu izvozvo. Ndikakohwa zvinhu izvozvo ndodzokera kuno ndodzorera munhu. Right, takaenda kumba. Taenda kumba ndichikwazira nzimbe. Mai guru naJacob Nyamtuma anenge aimiririra mai guru akuvaudza kuti ngatiende apa todai ngatiende apa todai. Wakauya futi kunoku watora judgment yavo. Wakandiendesa kwa magistrate. Ndikazoona masamoni akuya ndikaendako kwa magistrate kuya kuya. Ndikasvika ndikatongwa. Takanzi tipindure mapepa. Takapindura. Then ndapindura mapepa aya inini ndakanzi iwewe dare raongorora raona kuti iwewe aufaniwe kunga uchisenza aba mumunda imomo sezvakangotaurwa kwa Mambo Mutasa. Inini ndakabva ndapindura kuna magistrate ndikati chokwadi ndio zvakataurwa kwa Mambo, but mumunda umu mune zvinhu zvangu zvirimo chandakanzi ndibvise nama. Saka neperiod yawakutouya neyandakatongwa ndichizi ndibvise zvinhu hapana kana kuti mwedzi wakutouya kuti inini ndisiye futi munda iyo. Saka ndakapuwa eviction order. Mukati me-eviction order imomo mukanzi handifaniri kuita chimwe chinhu muri mumunda imomo. Inini handira kupikisana nazvo. Ndakabva ndasiya kudaro. Mai guru wakatanga kutsvaga munhu wekuhodhesa nzimbe dzangu dziya dziri mumunda muya. Ndobva ndavaona mai guru ava ndati ko mai guru uko zvandakanzi inini ndikohwe zvinhu zvangu. Saka mukutaura here kuti munda wenyu zvandakaushanda inini mandipa? Handiti nhasi zvatoshata zvekutoti imimi ndakakupedzerei nguva ndobva ndashanda mumunda muya makutokohwa zvinhu zvese zvirimo ndizvo here? Kanzi izvozvo haundibvunzi izvozvo enda ubvunze Jacob. Handiri maona ndakawasiya wakadaro. Ende vanhu vanga vachida kuhodha nzimbe idzodzo wakangonzwa kuti munda uyu une mutauro wanokwanisa kudzihodha. Ndimaona pakazouya umwe munhu akatsvagwa naJacob akahodha nzimbe idzodzo. Ini handireva kubvunza, ndakaenda kumapurisa. Mupurisa anga ari paanonzi Mapfumo. Ndikamutaura kuti ndine nzimbe dzandakanzi ndihodhe ndinhingire ndibvise mumunda ndipe mbuya uyu munda wake. Saka mbuya uyu akutodzihodhesa. Saka ndisi kuziva kuti ndinoita sei. Kanzi munda wacho ndewako. Ndikati munda ndakapuwa kuti ndishande nambuya uyu. Pari zvinhu izvo wakuti ndakuuda munda wangu asi ndakanzi ndibvise zvinhu mumunda imo. Kanzi nyaya yako iyoyo ina handikwanisi kukubatsira. Kana mbuya wakanzi munda ndiwawo siya kawangoite zvauri kuita. For sure ndakangosiya wachiita zvauri kuita. Wakahodhesa nzimbe mbuya ava. Jacob akauyawo akatora mapineapple ese angari mumunda imomo, mbeu yacho yese wachidzura wachidi wakatora zvakawanda ende wakandidzorera mashure. Pandiri panapa handisi kutoziva kuti ndinoraramisa sei mhuri because wana ndanga ndine angari form 3 neangari form 1 anga kutoenda form 2. Angari form 3 wacho akatoroorwa parizvino anditori nepamwiri nenyaya yekushaya mari. Uyo anga kuenda form 2 anga kuda kuenda form 2 ndatopesana naye pauna akutoenda omba anga kutoshungurudzwa kubasa pane 14 years. Handimaona. Saka pamusoro pezvo ndawapa munda wawakati tiukana tikuda munda wedu. Inini ndakazoitawo mapepa angu ecompensation. Ndikadaidza mudhumeni akauya akaona aona mudhumeni
kuvhariwa zvinizvozvo zvikabudisa 28,000 zvinhu zvanga zvirimo, ndo zvinhu zvavakutotanga kudistroya zvese izvozvo. Igore rapera pazvakaitika, right? Zvadaro ndiri pakati pekufambira nyaya iyeyi, iwo wakaenda kune malawyers avo, wakasvika wakataura nyaya iyoyo. Saka nyaya yanga yapo ndeyekuti inini pandirofamba ndichienda uko, iwo hawakwanisi kutora mapepa uko wachiuya achindiseva. Vanobva wasiya mapepa iwo kuti iwewe teera. Ndichiteera mapepa aya, pawakaona kuti ndiri kuramba ndikupikisa, kuramba ndichiteera mapepa, wakabva waenda kune mupurisa uya vati munhu ari kuramba ari kurima mumunda. Mupurisa uya shuwa akauya, asvika kuuya uko ndobva asvika bva watopfurira kuenda kumunda. Inini ndaibvawo kumunda ikoko bhozi ndinomwe munda uriko futi iko. Tobva tatoona tikati ndandine mudzimai wangu ari apa, tikati vanhu wavo kutoenda kumunda kuyo apa wanga watombondisungisa kuti ndikurima. Ndobva ndaenda uko ndati aiwa inini handisi kurima munda imomo. Kazi hore tichidzokera patinokuda iwewe tozokutaurira, tichatuma nhumbi yedu ikoko inouya kuona kuti ichokwadi. Saka Jacob nemupurisa uyu wanga wari pamwe chete, nimaona, nekuti mupurisa uyu paakauya haana kukwanisa kutaurira inini kuti taakuenda kumunda kuya. Akangopfurira naJacob. Inini ndobva ndafonerawo mumwe mupurisa akandiseva pandakasungwa, akanditengera chikafu, ndikamuudza nyaya yangu. Ndiwo ndakazofonera kuti ofisa ndikukumbira kubvunza pamwe netikanganisa, ko kana munhu achiuya kuona munda ini handifanirwi ndiripo here? Kanzaiwo iwe unofanira uripo, bhozi kana usipo iwewe anogona kuti ndasvika pakarimwa ipo pasina kurimwa, kana kuti iwe waenda korima usiriwe warima. Ngati manje inini mumunda umu ndakapuwa pisode kuti handifanirwi kupindamo. Kanzi kana wakapuwa pisode iwewe chitsvaga mukadzi wako kana kuti someone anoenda ikoko achinzwawo zvirikutaurwa. Shuwa ndakaenda nemudzimai wangu uye nemushandi wangu, tasvika kuya inini ndakamira hangu kuumwe munda. Ndobva wasvika wanga wari mumunda wenanasi, wakanzi ambuya mauya kodii? Ndimaona mudzimai wangu bati ndauya kuti ndoonewo zvamuri kuita, bhozi kunewo munda wangu, saka munhu anogona kungoti neuko ndekwanga. Ndimaukazi kana takukudai tichadi chakudaidza. Ndobva adzoserwa kugara pane chimwe chishedi, soka idzokera ichimugaro. Ava ndobva wadini, bva wangofamba mumunda muya wakapangidzana zvakupangidzana. Inini ndakangomira kumusoro kweko. Auya mupurisa uya akazi ambuya ndicherera mufarinya, uye bva atomucherera mufarinya. Akazi saka zvese zviri munomwe zvese ndezvenye ndimakarima here? Uye bva ati ndisi takarima. Akazi alright, hana zvakataura zvakawanda. Saka inini ndakazoramba ndichienda futi kukoti kweko. Svika ndanzi iwewe taongorora taona kuti iwewe uri kurima. Pano pandanga ndisi kurima vandanzi 1 month pajeri kana kuti 100 US. Inibva ndangotsvaga 100 US yandanga ndakabhajeta kuti ndiende kucompensation iya. Vandaitora ndatonyara. Compensation iya ndinokwanisa kuzoramba ndichisumudzira. Sinzi nekamuka mwana kari grade 7 kariko ndiko kandakatanga kubhadharira mabills nekamari kandanga ndasara nako. Right. Ndatombofunga kuti inini regansiye zvakadaro. Nekuti simba mukaka handisi kuziva zvekundirongera vanhu vavo, nekuti pfungwa dzavo dzekutora zvinhu zvese izvi havasi kuda kutondiona muupenyu hwangu, vari kutofunga kana kundiuraya vanhu, vandangosiya zvakadaro. Asi chishamiso chakuitika manje, munda uyu ndaudzorera ndasiya, waakutoadvhanza nekwangu kwandakapiwa nababa vangu, nekwangu kwandakapiwa namai vangu vari apa, vari kutoramba vachienda. Uyu mukomana ari panapa ndakatosvika wachitema. First yakatanga kusangana nemukadzi uyu wari mumunda mangu. Mukadzi wangu bvaenda bvataura navo. Vakomana, zvamuri kuita izvi uku hakusichiri kwambuya uyu ndekwangu. Vakabva vafonera Jacob. Vafonera Jacob, kwai Jacob akati kwazi tikuuya ikoko kuna mbuya hawana kuuya. Uyu bvatobva kumunda kwaanga chichera hake mufarinya, mava kuchidhistroya futi izvozvo. Ndo maanga chichera mufarinya mukadzi wangu. Right. Jacob haana kuuya. Wasara bwatanga kutotema mabhanana imomo, kutema madzinde emabhanana aya nepakati. Wachichera mamwe makomba, wachiisa mabhanana manyuwani. Mbeu yacho aingotora mabhanana angu iye wachiisa mugomba.
vandasvika vandazviona vananzwa mwoyo urwadza vandambosiyana nazvo ndikati izvo zviri kuitika zviri kuda inini regedzai ndimboona kuti vada kuita sei. Pari zvino izvi wabva kumunda uya manga muine magwere kumwe kwacho nenzimbe, wakatema nzimbe dzese kuenda ground kwangu kwacho ikoko wasiya kamukaposheni kadiki diki zvekuti marimwe zuro aya wakapedzisa kutema tonzimbe dzawanga wakambotema kare dzanga dzatungira dziya wakatopedzisa marimwe zuro within ndau yako ripota kuno kumuswa 17 iwo marimwe zuro wanga utorimo futi nekuya kumwe kumusoro uko kune mfarinya kwaichera mdzimai wangu wakabva wapedzisa kuti kubva pawanga wasira wakabva wafamba futi kuenda mberi. Saka handisi kuziya manje kuti pakati ndimbuya uyo ari kuvaudza here kana kuti ndiJacobo here, nekuti ndakutorwa navanhu vakawanda. Uyu mukomana akagarapo nevamwe wake 3 wandaisvikirawo chidhistu level. Takatombosvika pakufunga kuda kutokandirana kusvika ndakutorekodha. Saka vhidhiyo randainge ndichirekodha pane pandakadzvanya riri kumhanya rinobudisa mavhoisi ndingadai ndakupai muchinyatsa kuzwa zvawaitaura wakomana kuti uyu Jacob ndisabhuku, iwe kana usikateereri sabhuku ba una nzvimbo ba iwe. Nyaya yako iyoyo iri pekuti wapfuura pawakabva wapfuura mugano wemunda wambuya zvinhu zvako zvawakatora unofunga hawana Mambo pamusoro imambo inini ndakasangana uyu mwana wasisi wangu mukomana wangu inonzi Tabitha Chikomo. Uyu mwana wasisi wangu ndaichera mufarini ndakati ndisida kuenda nemijumbo yayo baindini ndiitengese pandaona munhu angada kuhodha ndaenda kumunda saka ndine mukunda wangu uyu aruzi namba 2 aruzi akarorwa vati mama ndanenzava ndikati wanenzava chidzika wadini wobore nzimba vadzika kubora nzimba adzika kubora nzimba akati mama kumunda kwedu uko musiri magogomba mune vanhu varimo ndikati mune vanhu ini ndakwenda kuvaona mama munotemwa ndikati kwete ndakwenda kodini kuvaona shuwa ndakapfuura ndikaenda kuna vakomana anonzi Rashidi naTefias naSimon. Uyu ndiye Simon, Rashidi asa vandasvika ndati wakorore mamuka sei uyu anondidaira bava takotondiguruzira akabata badza ndikati boys zvamuri kuita mumunda mamusoro takutsvaga kukana here hamusi mumunda menyuba mudi kushanda mambuya uyu muchisiya kupi kumunda kwangu. Uyu mukomana akandipindura rafu imwe yekuti ndina asi ndakandashedzwa kuti mwana uyu aundifungire akandibatira badza achitotera kumashure kwangu. Ndakamuudza kuti munomu ndo mandinofira nekuti ndane 26 years ndarorwa mamasunga ndiwo munhu wandakasvika ndichipiwa ndimbuya wangu saka usi munhu waniba wambuya uyu akanditi mbuya muri kutaura nhando uyu mukomana arapo asi mwana wasisi wangu shairi akanditi mbuya muri kutaura nhando kana wafunga zvechibhakera ka inini nditori redi ndikati aiwa kana watofunga zvechibhakera ka ngatitotange nekuti hakusisina pane kufamba sezvamandiita mazvona. Vandafamba ndaenda mumunda menhanhasi ovhafonera Jacob afonera Jacob kwati baba jari uyu Tebi ari kunoku kumunda kunoku iye mukomana uyu mukunda wangu vati mama izvo zvekutaura ndikati visiyana nazvo Jacob haamboshisiba anouya tichipedzana kumunda kunoku afana asina kufa hakuna pisikundiuraya. Vandasvika munhanhasi andatona mune masagei mbeu ari kugwidura wachitora mbeu wachifikika uyu nanhasi Jesu ashutema pamusoro 2 minutes chete ndinomenikazi inini uyu mudzimai wangu mukorore wangu ndeuyu mwana wasisi wangu asi Jacob wacho haana mbuya baba nabana mbuya uya ndakamangarira vanhu 5 Jacob imi manje hurumende mukadzi
mutonga mutu wakasiyana unotanga imwe nyaya itori different mai mudai mataura kuti ndikosunga usapota baba micha iwe unotanga mutotanga futi imwe yenyu Mambo zvinenge zviri urwadza kuti tapera aiwa jakobi mwana wacho ndiani sungaisa mwana ndio rungu runotema nzimiri iwa vanobva kuwadhi 1 kuya kuwadhi 28 maybe the 5 kilometers kana to 6 kubva kwavanogara kuya kuita violence iyoyo haisi kuti ndeyangu chete ndozvatogara vari mauto ajakobi ndiwana bhasitichita wacho iwa ndikuti panenge paita noizi jakobi wacho uri atumaiyeyo uyanozano iwe Simon unogwana nesibeoro unotima zvinhu zvavanogara inini ndiri mushandi wambuya muzeke mbuya muzeke ndio wakatitora ini ndakapia magwere ambuya muzeke watoyandibatsira kugadzira munda mangu tiri 3 sutushandira mbuya muzeke zvekuti tinoziva migano yavo kana kuti wakaitira seni wakaendesana kumambo Mutasa here atisi nzimbe takabva muno mutati isusu oraiti minda ndeyenyu asi chiitai kuti vanhu wakohwe zvinhu zvavo nzimbe dzavo zvinhu zvavo wobva wabuda mumbo sei makutengesa nzimbe dziri dzenyu handizii handisana kutengesa nzimbe dzavo plus ndinanditozivi ndiri mushandi aiwa shawa mushandi hunu kuti uite mushandi nomushandi asina iwo ukazenda kuti imi munhu sakuti ndikakutotiwa mushandi wangu ndikatotitema munhu unorinda kutema ndizve ukazori mushandi ukazore kuti haufungi ukazori mushandi azore kuti haufungi ndinofunga saka pamwe pacho ukaitiswa zvinkonobvunza kuti izvo munhu ndiite zvinoita zvaisaaoneka kotini yakataura kuti munda ndevani ndevambuya iwo handiti imi michena imobvise chii nzimbe dzenyu nechii zvese zvirimo handiti musasarime futi avo wakakomplaya asi imimi wacho mahwina ndii makutonotora nzimbe dzevanhu nechii kuti vakashanda mamakataimira hadilandba chamamakataimira imi makatotaimira zvinhu zvirimo zviri vadii nzimbe nechii zvese zvamakatengesa mbuya muzeke vakatiti mbuya wacho uripi muzekei mbuya muzeke vakanditi muruzwere chizwa shamwari iwe uri mushanda unacho unoziva uri mutumwa saka kana kuti usvika ndokuvhunza upedze nguva kuzwe ndikuvhunza mubvunzo kuti mbuya muzeke wakati ndikakuvhunza mubvunzo kuti mbuya muzeke wakati saka kwandiri kuenda newe saka wambowinge udariko kana usimuzive wakasunga kwe ndo wakatema wakatumwa kotema saka anosungwa asi mbuya muzeke because mbuya muzeke anikwasote munhu asachiti hana kutuma saka tinobata akatema nzimbe ndiani ndiwe saka ndiwe unosungwa ndosaka wasungwa wamwe wacho ndimo wana Batista ndinozvamunoita mambo pane nyaya inonzi malicious injury to property. It's a criminal offense. Titeza ndizo munoenda mukati zvokuti takatumwa izvo mbuya anototi nangu watuma kaitirekawo isusu tobata wakatuma zvino ndauda kuti iwewe chiuye panapa next week iwewe naBatista nevamwe wacho muri vatatu nambuya wacho naJacobi because kana Jacobi pasina mbuya pasina hatina zvatikuita because vanhu vachada kubhadhara mwana wamari yava because chakutoti isusu kana maarchitect yakaevaluate yakaona kuti zvinhu zvazviri mumunda zvazviri 28,000 it means kuti kana munda musina chinhu you have to give these people 28,000 ndi makatengesa whether makatengesa less than that or more than that isusu chatiri kuda ichi 28,000 because makazvidza that conduct of court 100
dzokai panapa Saturday naJacobi naMbuya nevamwe wako naBhatista wako andi pana vatapedzera andi yoresa dzacho vamwe wako andi